Sorry guys, pane live and ndichiteerera. Sorry. Pane live and ndichiteerera saka ndakamboisa ndakamboisa inonzi che. Ndiani putu. Nyenza shudza wandisa guys. Manje ndabe pa live kane imwe nyaya. Mototaimira kana apa ichipera ipane imwe iri kupinda futi. Saka iyoyo kana yapera motaimira kana pachine time mumva majambira kana pasina mutozoona kuti rimwe dera ndoita off. Yeah guys. Bana kumira mushi. Right. Hi guys, murisese. Guys, nichangowa kubva kudya saka chidumbu changu chakaita saka kuti zvimbirirei. Hanzi ndakusira message returned. Ndeipiwe. Chidumbu changu chakaita kuti uyu guys nichangobva kudya. Saka zvandaita ndisina kumbodya. Andimozati kana ndiri off kana munhu uri off kunovata. Saka ndavata ndokumuka late kuzviwani. Kuzviwani kuya ndichimuka ndopandamanya. Handimona pane kwana ndachida kuinda. Ndopandamanya kuya ndachida kuinda ndichidzoka. Ndobva ndati you know what? Zvokuzonzi nzara chichi ndikandigara ndadini? Ndagara ndabika. Ndipedze nazvo. Handimona kana ndangogara pasi ndadini? Ndabva ndagara ndozvandaita. Saka ndabva ndauya ndobva ndabika. Ndapedza kubika paya. Handimona ndobva ndatoisasa microwave rawo and stuff like that. Ndobva ndatodya. Andina kudya mufunge kakawanda kungoti chite baba chite ndoda madora nditi. Saka pamadora inini umanje ndo favorite yangu. Saka ndakweza ukapushira ngekasadza mai mwana ndobva ndadya. Ndobva ndaseredzera neikoko yangu kukuzireya. Izvo zvandichagoni guys. Ndosaka ndichizoya ndisina kudya guys. Handichagoni izvo zvichidumbu chavhara kuti nti. Apakazi saka ndingakangodai so naimi guys. Chii chakadaro naimi guys. Chii chakadaro. Sharon pana patino kubvisa jeti iya isi yeti ndechemucheno saka iwewo zvauri munhu anogona kupfeka select fashion wabva wakati TV Gwei sisimeli TV Gwei wagona Sharon bye bye Shero iwa mutaura zvakanaka iyeti ngatoipfeka ntini because iyeti yemucheno yakakudza kuti ndeichando ndiya iyeti yo chinhu chinongoiswa pa ichi haisitombori yeti chingori chinhu chaunongoisa Hanziko, I thought you want to lose weight. Somebody no but she don't that Jodi. Don't that egg, but it's one thing but she's for me I love my food. I love my food. I love my food. So I don't put it borasikasha. Couldn't get off foot in. There's a foot in wrong. How's wrong? A moon makafara marinata could zomba in any Maria ambassador last Sunday no services. I think the number to get. Shall I tackle the chance struggle? Ndazvimbirigwa guys izvo ndazvimbigwa kuwa kuti sho munga uchigwadzwa necheti changu gwadziwa nechinhu changu chandakaisa musoro gwadzwa ndikukuhwa chitora ndapinda kunda kwandiri kubva kureva kuti musoro wangu une magodi ndavhara musoro wangu nechinhu ichochi iwe ndiwakuhwa kumpisigwa ini kokana ndichihwa changu kokana ndichigwara maiwa block wawainda chawagona chii kwa imwe majuice chimbomira ikoko maacid apo liya nejuice handinyanyi kuifanira ini mene tongozozviona kumaacid ikoko iliya regai tigozozviona kana tasvikako kumaacid kwacho regai tigozozviona ikoko kumaacid tingagodiko aiwa balance zvona ichifukwa chiheti yechando kuno chiheti yechando iyo isiri heti iyo chinhu chokungoti unongovharawo apa ngofashion iheti iyo atoona heti so atoona heti papazi mazha rose riri pashe atoona heti chibenzi chemuntu. Right. Anzi masuwa kuti ndakaigadzira Maria musuno ndikaidla ndine acha ndikaona marashe ndakaigadzira. Right my guys masura say guys anzi follow please mami. Follow me right one. Kasi phone. My volume is okay side kunoko. Saka yatitaura but singe ndichitaura guys anditika chikafu chechinenge chidigest. Ndiro zvinokumbira doctor kuti doctor kochindi prescribe rewo zvemunjaro. Ndakangowa kuti kwai vanoprescribe vanhu ye ndongono kumbira prescription ndombozvibaya ndione kuti hazviite here guys zvindo zvinoita chikafu indirege zvangu ndoshingirira handimona ndochinyatsokuonda tochiisa kuti ndaonda wena vanhu vacho munomanenge vachidla zvikafu zvavo ndakatarisa guys ndobva ndadyawo ini
Zvakaoma guys. Right, anyway, tasangana tiri panapa guys, muri sei. I hope maswera zvakanaka guys, muri kumatima nenyika. Saka toda kuti titaure nhasi, pane vanhu varipo panapa vane nyaya yavo. Ini nyaya chandisi kuiziva tsvara chokwadi, because pamba zvama ndibata pese andasitivaudza kuti handisi kubatika, ndinobatika after 8 nandiri kubasa. Wala reingorimo my children mbomo, iwe zvako irorimo. Saka ipapa pandaida kuti ndikati munibata saka kuma 8 manzona, but I think uko kune kwava late. Kana pamwe ndiswa kupa nokugeza ndomanisha novata tuzomuna mamised calls mangwana makusenda tomuka hanzi gym ndinoita every day anchatogoni kujamba ndisada gym. I gym every day. Remember, gym does not make you slim. Gym aiondesa. That's what you should know. Chinoondesa chikafu. It's what you eat. Gym is meant for the fitness of your body. Mabonzo ako ndosaka ndichiona ndiri fit. Andiri tikapinda murodhumu chako kuti we une 30 years kuti let's go pakumanya pa undibatiwe. Azviti tikati ngatipinde pama squats chaipo apa and pa skipping chaipo ndokurovera 2000 skips ka 1 andiona ndinoita cardio, full body cardio every day andiona body yangu iri fit asi kufuta kunzoku ndokunofuta ndo ameno don't know zvinofamba sei. Sa gym haiite kuti munhu auonde negym but you build muscles. Uno build muscles anzikopa fight ndoita boxing zvakasimba zvekutodaro izvozvi ndakatojoina kunoku boxing ndakazoona panoitwa boxing saka ndakatojoina noti ndikuda kugadzirira vavengi vangu kuda kuvagadzirira size kuti kana vakada kundiataka ndinenge nditorire achinongoti nangu ndogara ndiri ready guys. Hands no need live on how to lose weight. Okay. Hamene maningikira ninga aripo kana ma-professionals aripo achida kuzouya achitibatsira. But what I know is chikafu ndo chinocontribute more. You can be a gym fanatic uchigara mu gym every day, but if you eat junk food nzvandoita ini unongo gaina asi bones rako riri fit. Nafara ipapai ndokurova ngagondrova ko ngagoti kudi ndokondirovawo zvebasa asi guys kuna mwangu kuti autombomurove unochinyazonati anokufira handivorovi akana anongoti one avadonhera kwakafa ukatenda unoda ujereka nemeta uchingoita zvimwe zvinhu kuna mwana kuti nokuudza mashoko haurovi chinokamona ukatoona unotomuhaga wotomupa emesi hug ndio anomupa kumpa emesi hug ukamona haumurovi because anogona kutodonhera uko andimaona and then you die and then you see azviti King David andimbofa ndakavaga ndimbovarove King David azviti guys asi mauda ndejere guys aiwa zvibudi guys munhu zvazvinoita simba rinowandira uku guys uku ndokwarowandira mukutaura mari mutaura sivo vana chiziva havo chokwadi kuti ndakavati tai masquats 45 seconds chete tiitirewo masquats 45 seconds ite mutipe chividhiyo achina kuvuya ungamaita masquats angaiti masquats asani ngachikudza kuti ichi chimbuya chiri fit kuda ungaitirana fit nechimbuya chinoiwe Mambo David iwe Mambo David ungaitirana fit nechimbuya chino here Mambo David zvakaoma. Anyway guys, it's nothing serious. It's nothing serious to me. She must just learn to mind her business. Nai makaone pemuno kuti pese pauningo chingotaukwa anoda kungorokwira kuti anokutsondora ukwadzwa nokubhlokwa here. Chiko ukwadzwa nokubhlokwa. Azikana muzadaro King. Azvina mbonaka izvozvo King. Muzada ngatitambe zvakanaka King. Ngatitambe zvakanaka. Enjoy your money. Right guys. Anyway, atisi kutaura nyaya yamambo yedu pano. Tikungodarikawo zvedu nepo. Atisi kutaura zvedu nyaya yamambo akana. Tikungodarika zvedu nepo tidarika. Problem vanofunga kuti kana vakanyararikwa vanofundukwa, vanobva vaoshipiwa, vanobva vatyiwa. Sometimes unotozvona kuti shoko ini zvandiri grade 1F asi ndiri kutogona respect chairi kutorespecta vacho vanhu vakadzidza. Saka unongona kuti ndikati kunyarara guys, like pazona chigame chindakachimaster guys, ndongozviyararira ini andimaona. Ndongozviyararira kune munhu akazongondudzwawo kuti kwai vakwira kakutsondora samwe kuzora zura mbere kuti nditsondore ndikati
kwava vanonditsondera every time. Nyambiri yavo ndaiwa daily apo ndozvindo iriko kwaNhiki andinoinda kwaLuisa ndinoinda kai kwaLuisa ndinoinda andimaona saka kwaLuisa wakakwa ndakangosvika kutogwa nyaya ndivenge comment section iri kuchema ndozvanangotorawo ndikataura kuti kucomment section ngochema twaya mokwira pose pose mbodlai mari yenyu dzikamisa nazvo munopora sei muchingoti and it was just a biblical advice ni guys yandakatoita. It was just a biblical advice yanga isina kana ruvengo yanga isina kana ina disina novenga kai zvinenge vakatokuita personal kuenga inasina ndo na ingotaurawo zvamunhu zvitodarikawo chingoti pamwe kuda vachafungawo zvakanaka vonyatsodziya mashoko angu ochetsatsa. But it's true, why must I not enjoy my monies and enjoy these luxuries that I have instead of just going to every life and want to be a Facebook lawyer? Let me just, I thought she was going to take it. So vakazvitora vakakwasi vakazvitora pesena kwai vakazvitora pesena vakabaya live vakatukira chamusingazivi King David ndechekuti hakusisina chituko chamu chataura chinyuwani hakuna chinoti affecta yani chitoseka hangu kana tikatokuonai kune chinhu chati chituko chinyuwani chamutaura ndaneta nazvo zvose hakuna chinyuwani kana maane zvitsva zvekutaura tozotangira ipapo zvazvina munhu zvazvina hakuna saka inongokuti tokonye ndoinda uko noyandoti go ndoinda nomira ndokokwera kuti muita sei ndodzoka futi ndoti go ndoinda ndodzoka futi ndoti go ndoinda kusvikira maziva kuti mind your own business. Ine inongotyirawo kuti munogona kupera mweya muri palife sevanhu mukazopinda mumabrecord book of Guinness neinyochapera mweya muri palife ndosvoga renjodiwo rendongohwirawo tsitsi novambo David vasikana hazvinyatso kutobuda hapana kupatagwasiri munozati guys social media so kushuva baba vasikana kunyatso zvitorera here bhusi yavo saisefe kupfeka kukwana kutinga ini kana zita randakataura guys kana muzvita video yangu kutora bhutsu voga kupfeka kuti ngori kuti ngodo ndikati totozowa temtem zvike bhutsu dzapfekwa ndikati dzapfekwa zvikaipfekwa mukabekwa ndakafana kuseka ndikati so far I won ndatobaigwa live kwai kukapuruviwa kukabuda macertificate kukabuda mota ndikati mota haisi yake tanga wapinda mukati uite video uchidhiraivha tigoziva kuti ndeyako zvaizvozvo haisi yako inogona ngoyeka next door nokuti chichinoti tipuruvhira kuti ndeyako pinda mukati do a live uchidrive tobva taziva kuti ndeyako andiona tanga wapinda ucha live uchidriva 2 1 kwamba setikuzari kunza kabuda ndikati zita zvikanzaiwa sitana haasako tanga waburitsa pane mazita ako wochitaridza chitupa chako toziva kuti macertificates ndeyako aiwa tinokupa sando ukadaro here sando tokupa certificates bring them nemazita ako wotipa wotora chako chitupa wotitaridza chitupa changu ichi ndini ushu tonyatsa kukombera zvaizvozvi gara pasi nokuti hazvisi zvako zvinhu izvi mota ndeipa next door haisi yako zvimapepa aya haasi ako anongogadzikwa mapepa wese unotogara nawoga unototi uno degree 2 vakadzana woga vane 10 because anogadzikwa mapepa aya vane 10 papers 10 degrees. Saka as long as you pasina zita rataona rako seremu chitupa chekutsigira gara pasi unoudza magrade iri paF gara zviya unoudza magrade 1Z ndo aunoudza grade 1Z isu magrade 1F inise grade 1F ndaramba hauna takangofanana iwe neni semfanana hatina ndosaka tichingopedzera nguva yedu pamasocial media hakuna une mari unotenderera akati palife yaningi akati palife yani kutoba kuchonge nhunzi yaona godzva nhunzi yaona godzva munaiziva inenge chingotenderera pane godzva pose ichingotenderera ndo zviri kuita King andimaona saka ubva uti degree apa never vachingotsondora ubva uti
know vanhu vakaenda kuuniversity vane level of mind yakadzikama. They know they should bring peace when there's no peace. Yeah? They should bring life when there's no life. But even Magic King, why not this a life? Pane life. Why not this a peace? Pane peace wonza. Ruvengo. Saka mambo David. Tell me Bible. Shema wangu wasingadaro. Agadaru mambo David. Ende muka blokwa. Muno kwaziwa. Nwase aka blokwa. Because you know, take no comment section na nubu nezo. Take na nubu no kuti baka block because you are toxic kika. Hey mambo, you are toxic. Stay there to your rich friends and leave us poor people to be poor people. Don't go join poor people's lives. Go to anyway, tikungona tigredu ati serious situngo ndiko chira tinozopera moya muri pa my life. But anyway, do you man, if you see kuti mweyo ndoda kupera pa life, do you? It's none of my business. Do you? I was just looking out for you. As a loving person. I'm a loving person, you know. I'm a loving gogo, a loving Shabin queen. Yo. Yes. With no education. Yeah. And you kuno kwedu kuno kwaskana itaye wama itaye mchitima korokota askana. Yepsia ya kupera. Ya kuzopera yepsia. Itaye wama korokota askana motu kuno rapka chinovira. Hatichi na yepsi. Tara free of diseases. Very free. Anyway, guys, Nyaya King David, iperi hande kunya yebi anasi. Sorry, King David, we are just having fun. So shall know it you without to so feel shall know feel savamwe when you go on their lives every day, which not sondora van masina basanga taurine shako basanga. This is how some of them feels. Shall you feel right now? Taura so dichitaka kuchinya so dichitaka kuseka kwanjira ngu nothing personal. And one dichitaka kuseka so that's exactly inine epsi yangu ne epsi kumba kuti tine peace iwe mari yako hauna peace iwe peace chayo hauna no peace saka ndopa ndiri kuti you must feel it. This is exactly vana dhaiva zvavanofila paunenge uchivasondera vana Louisa paunenge uchivarovera kobo kumasuro vanhu vese vanenge uchimemaidza ndo zvavanofila. Feel it. Yeah. Wozoita zvaunenge wafunga kuita paya techingoti usafendere pamalife avanhu chete nokuti vamwe vane masingatodi asi unomanikidza kuti edini kunyarara mami kurespecta. Mukaona munhu akanyarara regai munhu azvigarire kukona kwake musiyei haatokuzivi hane inemi hamutori mumabhuku ake handiti. So just respect that. Musada kuita champion of toxic mazivana imi muri bully king the bully rekupedzisira muri bully and muri bully tinoshamsika muri bully rekubula ri bully muda kupa advice ani sure imuri mi the queen of bullies muda kupa advice kuta ma degree tu ekufamba mchibula vanhu ini hangu zvikaindikare ndilofo because I am at peace handimona ndikuglowa ndine peace anditomboiti ndodiko ghost guys ndine peace. Ukaona munhu achivanda mughost ane mari guys, honestly speaking, use your brains, guys. Unemare, you've got a higher life, everything. Why would you live in a ghost? Why would you live in a ghost, guys? Unemare, yes, guys. Unengochite ghost. Ndo panoreva kuti peace chaiyo hakuna. Mari mungangove munayo neasiwo mwedzeni. Mungangove munayo mari mami. Asi runyararo hakuna. Of which ndingachoose runyararo than mari. Kuti mari wona inotadza kana kutenga runyararo. Mari kana utano chaiwo mona mami mugara muri mukati memameshini muya muchungo ndindi. Well, haitenge mari. Haitenge. Saka sometimes choose runyararo mami. Wadzanai nevanhu vese vamunofamba muchimemaidza muchituka comment section muchita sei mami imbozvitarisai isa miriyoni yakudai plus mari yamunoti munayo mami ita muchipa community kune vanhu vane vanogwara community muone mwari wachikuitira nyasha pai community mami mundinyadzise mupinde mumota muite video muchidriver mami mundinyadzise
pindai mumota dhiraivhai murimo mubva mapurisa masatifera nezita renyu nechitupa chenyu ndinyadzisei mari ndinyadzisei pane mari noizi shoma aiwa shopres regai timbodai pura tichidai because tinonyanya kuitwa nzira yetereti zvekunyanyisa ini ndakati wana ndituki vanhu guys andipi panhamba randaona mbotuka kai ndambotuka here guys ndikanzi ndatuka here guys ndinoti ndatuka ndinondombotuka nai ndatuka here asi kana ndakutuka ndikumbirawo ruregerero pane wandatuka here apa guys ndatuka here guys mambondi iwawo ndichitaura chinyadzi kana kutuka munhu kana futseke zvayo mambondi iwawo handina ini sagogo ndiri mbuyaka ndiri kutotsiura ndinobvumigwa handiti asi kazhinji ndinonyarara mozviona guys ndinoitwa yese sendonyarara handiti maona so ndozouya mune manyanyaka kawanika kuzvangoti gondo dzoka zvangu teresi moti ragwa rai aiwa handisi I'm choosing my peace because yakakosha hanambotuka indatsiura I'm fixing my fellow sisters crown kufixa crown yavo kuti vazive handina kana wanambotuka kana ndotona admin yangu yatanga kuti takati chi ndiri kungoadressawo ndichidarikawo semunhu anongondimemaidza ndisina chandoototaura naye kana chandoodi panongoimeli wasvika panongoimeli wakwira panongoimeli wakwira guys ade kunyaya right tine nyaya tinayo pano nhasi regai tifambe nenyaya is needed emamwe machembera unongoona kungodai kwakwautabva miri machembera akura umwana akatembera live iyo ipere muchembera agoyawo dzokorudza live iyo yekuti anowana zvokuno crasha kupage kwake asi so you won't see us on your pages. We don't see what we do. We don't even comment what you my live enyu atitombo analyze my live enyu amunoita. Why do you want to analyze our own lives here? Ndipo mngesona kuti hakuna muchene handitika right hande iku live guys kunyaya yedu yanasi timu riri kufona iri tinzwe kuti nyaya yavo yanasi yakamira sei. Asa ndakutuka kana ndatuka angaiwa vedu ndikumbira regerero sorry mambo sorry ndakutuka ndachiti sabi yangu ndingoti ndichitaura ndichidarika kana ndatuka sure mundiregerero it's not my intention handina hangu yakuzotuka munhu ndangoti nditingotaura tichiseka tiri kungosekawo yedu tiri pano semasekera munotitawo kwenyu tungosekawo tiri pano what is it chuya itirire nyaya guys zvakaoma aika asi kana chidairaika noku hambe nako naye asikana dairai mafoni uko vanhu vachafadzwa vedu vekochiko ndinopinda mune mwenye yakaina musi kunyatso kundiziva aizvi maita seiko imi naye asikana dairai nyaya hani munoona kana ndikatanga imwe nyaya izvozvi ndakatanga imwe nyaya vositanga kufona nditira kufonera mumwe wacho asi muri palive apa muripo palive handiti tafambira imi palive pano nguri kubva kuseni manetsa right uno yakufona ndiye mwacho here hopeso hey vasikana ka munoziva kuti chii upenyuka wakaoma munoziva hello hai muri palive ndiri palive hamusi wakatafadza here iyo ndozokufonera alright sharp kuna chiwa kwatafadza kumbozvamisa seiko ini guys ndikaenderambira muzondiwana ndochokwadi ndikaenderambira muwo ndibati handizivi musafadzwa upi aiwa precious mhembe totori nevamwe vanhu vatoripowo vakatomirira kutopindawo ipapa nochinozoitika ndichoti ndinozopinda kune dzimwe nyaya kutaka kufona ini ndabuda munyaya yacho nazvichanakidza ndimoona kuti chavaiginowa ina ndizogoni zvokuiginowa vanhu manje handizogoni zvokuiginowa vanhu
ava mai vanenge vatosiya foni yavo chete vakatodai manje. So vasikana inzwaiwo munzwe ende ndarwadziwa mufunge guys. Muri kuziva kuswera nezuro patakaita show paya handiti pane mwana watakafonera pano muchikurangarira, mwana musikana watakafonera pano pachiti apasa muchiri kumuziva, watakabvunza kuti mukomana wako confirm madiaries kuswera nezuro. Muri kumuziva guys, pindurai tinzwe. Ndavaisira message ndakamumirai. Mamuziva guys, pane mwana watakapiwa namba tikamufonera musikana. Tichiti akazofona back. Chiti anenge arara akazofona back. Mamuziya. Wemukotiti mwana yapasa chichienda munorora. Right. Mwana uya ndisithi ndokutadza ichi video vandodini asi gaindi kutaridze yanditi. Mirai muone ndarwadziwa guys. Ndopona tika kusora tichimemaidzana kwakangoipa. Sure insu Mambo David, sorry yenyu. Sorry Mambo David, sure ndatofunga zvakanaka. Sorry yenyu Mambo Mawina, iwa Mawina Mambo. Mangwana mukazofa ndinogwadziwa futi. Ndicharwadziwa. Mangwana mukazofa, sorry yenyu Mambo. Saka mwana uya guys paitotaura neni paya nditi asibata phone. Vairongedza kuenda kuZimbabwe. Andimaona aitorongedza kuenda kuZimbabwe namai vake nasisi vake. Ndokutokwira basi reku Cape Town the following day. Ndarwadziwa ndabatikana. Ndokukwira basi vachienda kuCape Town ndozama ndataridza something mirai. Ndarwadziwa. Right. Ndokubva vakwira mubhazi. Asi vapfeka ewa ndapfeka apologies anozofana. Ndakwadziwa. Anti maona vaningirira apinda mubhazi. Anditi vakuenda kumba namai vake nenin'ina wake. Ndivo ava ndobva nditaka video vari muroad. Vari mubhazi apa. Anti muri kuona mai vane maglazi ava, mai vake muri kuona nasisi vake naiye ava. Vakataka video yavo, vakataka video kavo, vatori mubhazi, bhazi richifamba songa yairidzwa mubhazi. Ndobva video. Antimaona ndimwana kuti mubhazi vachiinda. Zvakanaka zvikadii vakasvika kuBeit Bridge, vakaburuka paBeit Bridge paya pakunodhindisa mapassport. Handitika handimuri kunyazona kuti vanhu vatori bhoa varikutozvimbira vachifara. Handimaona hapana munhu ari kurwara. Vachisvika kuningirikiri, vachisvika kuBeit Bridge kwakuya. Handika vapedza kudhindisa passport avo. Handika mai kwakungodonha kwakutomira ipapo. Just like that. Mufunge. Mai vamona nemaglazi avo. Vechibika mai ndivapiko mai vana ndivapi mai vachitobuda mukati mene zvakanaka vachitofamba mai vakangodonha ndokutoti sarai vachitobuda kunodhindisa passport avo mbodha muya mufunge. Ndarwadziwa moziva ndozoti ndikazvifunga nonyesoti life. So aiwa bhazi reku Cape Town rakachibva kuCape Town. Sa izvozvi bhazi riya rakadarika rikatoenda ivo vasara kwakutoronga vana vadiki varipo kuti saka bhodhi yamai yochinda se. And telling the truth izvozvi vasara manje vakunda nebhodhi vana vanga varipo kwakutanga kutofonera kutodini vai kuchipatara kutotsvaga kuti vogara papo dini kuti hama dziuye dzidini vachinda izvozvi vakuchifunga kuti vachitevera kuZimbabwe nebhodhi yamai. Imagine bhazi harizomirika rinodarika robva raenda handi yacho yepolice case. Mufunge henyu mufunge. Ukazvifunga so ndopanyasona kuti life is too short. Mufunge is too short kusura nchivhaira hangu kana nefiriji kana nemota asikana. Life is too short. Is too short life. Vana vadiki baba izvozvi vari kuBeit Bridge izvozvi bezwe speak bhazi ndofunga ritori rakutosvika kwaRarare. Ivo vari kuBeit Bridge izvozvi. Kutotanga kuti vaone kuti voita sei kuti mai votakugwa sei kubva kuBeit Bridge kuti vaende kumba. Bhodhi. Kasi ndivo vanga vachimba apa. Vari mubhazi vane maglazi apa.
Ambaye na glass na kona. Guys, hamindira ni ningatamba nenye kufaire guys. Ningatamba nezvinhu zvakadaro. Ningatamba nezvinhu zvakadaro. Indadofane bani chiudoudziwa. Ndingafana kutamba nezvinhu zvakadaro. Mufunge izvo zviva to Beit Bridge as we speak. Body tori ku Beit Bridge as we speak. Basa cheta kurika body. Asi vakwira zvakanaka vafamba zvakanaka hapana pangu achirwara hapana pangu achidini vangu vachienda kumusha. Vangu vachienda kumusha. Ndizvo zvozoti zvimwe ndikangozvifunga nokubva ndazongo chero vanhu vanondivenga nokuti ndova namatabheti Mwari vaitiro zvakanaka. Because chero musi wandozi ndofunga ndafa chaiye angamboti amama afa anotongogwadziwawo hake. Animaona. Chero ini ndingatotogwadziwawo chero ndisingamufariri munhu kuti abati kuzofa antimaona. Zvakangooma hazvo. Right vanhu ngawafone Milka ngawafone Toni. Ndakatomirira phone call yavo. Zvinorwadza mufunge. Vangodona mabaleka. Vakangodona pabhodha achipedza kunodhinza passport yavo kuZimbabwe side kwendobva todona mubva tofirepo. Kutomirira kuti vanosvika kuZimbabwe side mai mwana. Zvakaoma. Hello dear. Hello. Yes, could you say? Magadi is man. Ndiripo Magadi. Ndimi wakatafadzwa? Yes. Kuva muvenyu varipiko? I don't know, maybe network. Amen, hold on. Ipo muri kupi muri kuZimbabwe kana muri South Africa? Muri kupi? Muri kuZimbabwe? Hello. Hello, muri kuZimbabwe? Mose. Zimbabwe. Mose ma victims acho muri kuZimbabwe. Hello. Mose ma victims acho muri kuZimbabwe here. Ndi kuZimbabwe. Kuchikwanisa kuchiwawe chiedha vamwe pakoli yoyi muchingo ya Mose. Wachingona tose babo. Chingo edha nai papa Chingo edha nai tite one call. Chi edha nai. Andinogona kuedha. Okay. Ndogona. Again ndio bado ndokona Rebecca. All right. Kuma kwanzi COVID. I-COVID here vasikana. Kuva Mwari ngori COVID zvichembere chaizvo zvakabaiwa majekiseni eCOVID zvingoripo 1. Zvimpuya chaizvo zvakatoningirira zvakatobaiwawo majekiseni zvingoripo 1 guys. Handifungi kuti i-COVID ini. Indongofunga kuti hameno zvivanhu seta raringotora vanhu. Naringobara hameno zviri kuitika kuti Mwari ndoautora vanhu vavo kana kuti handizivi kutapadzwa upi Diamond. I don't know yet because handambowana time kutaura navo vanavo. Ndatoona dadamisa mugrupu ndikanguvasendera msijito handidi zvegrupu. Zvakaoma. And she was very happy. Ndivanga vari vadiki vai mwana. Kwanza nabewa jekiseni. Tinomaningirira seiko. Tinomadetoxa seiko mavaccine acho naye asikana. Tinomadetoxa seiko mavaccine acho takatobaiwa ini kudobaiwa kosi dzose. Guys. Chwa ndikafa devhunga nakigwende ungaseke. Aiwa kana. Zvakaoma. Vanhu vari kungofa guys, handifungi kuti vaccine ini. Ndofunga something ameno vanhu vari kungoita ma-heart attack. I don't know kuti chikuitika guys, kuti tichi vanhu vanorohwa ne-heart attack here. Vanoti chi I don't know, I can't say it guys. I don't know. Handizivi.
hanzi Simeli live, the lady is my murora. Ushu muro iyama yake ushu. Wainde people comment yakaswabisa. Imuro iyama yamainzo. Iyama yamainzo. Saka vadi vasikabaindere vasikana mai kana twachipa kangomirira ningikiri. Hello. Ko mama mboinde piko. Hello. Mama mboinde pi. Oh, ndandambodaidzwa ndiri kubasa so zvinhu zvangu hazvinyatsoiti zvakanaka dzimongoro munangodaidzwa ufunga kuti wapedza. Kumushanda piko munoshanda usiku huno kuZimbabwe zato kuma-8. Ndinoshanda stay in South Africa. Okay, umuri South Africa, all right. Right, chiedha iva mwene zvakaipira vanhu South Africa. Nai mamuzuti muna nochaisa here. Chirali stay in. Amuzivi kuti munakapedza kubika vanhu mukapedza kudla wakuenda kunozorora kuita business rake. Varungu vechiblack ava. Haya. Zvakaoma. Chiedha iva mwe venyu tinzwe fast. All right, regai kuona ti. Hanzi chikona tetendix. Hanzi muruti udiko tetendix. Hanzi chi high pressure, blood pressure is silent killer in vanhu vatema ndo chigwere chedu. Alamdu asina kubayiwa vari kufa. Izvo zvandatotaura kuti mungati ko zvimbuya zvakabayiwa zvidhara zvichembere zviripo wani. Ito kungati high blood nine heart inongoti bha. Amen. Depression, guys, don't even silent killer. Shatomboita life yezvinezvi. Don't worry, I'll bring the doctor vedu vari kuAmerica. Chaunza Dr. Makota. Depression, people are going through a lot. Vana vana kutaura. Vana vana chekukuudza. Anti maona ukutaura nekukuudza hapana. Saka manje munhu ne depression yayaka anosvika pakukanganisika. The day imwe silent killer iyo iya depression. Ndosa achiti zvinobatsira guys sometimes kutaura. Animaona zvinobatsira kutaura kuita even kuita chai don't care chiti ini guys ndinoda adidi chinoti kuti kwaida ndo kwaenda zobata pasina ndinotogwisa mweya wendo guys amen. Iyo depression silent killer vanhu vakawanda. Hanzi not everyone Simeli anofa. Pandisiwa changofa sije kuti chiisi je tichafa tosi. Hanzi nayo togara exactly tafadzwa mogara navo Cape Town. Thank you. Name avasiriwo manje vachigara nevana kumba kwavo saka vana voita sei naimi. Depression iri kuraya kumba kune fire kusi kupisa kuri kupisa kumba hautauri because unotya kusekwa. Vana vakavari kumboita sei asikana ini ndakupfurira mberini. Hamuna kurongeka vasikana vekwatafadzwa timu rekwatafadzwa racho. Hamuna kurongeka. Tafadzwa chona ndinga kushandisira mishonga. Hamuna kurongeka hamusi kubatana simba kumbira mapema live for 2 days. Depression iri kuraya muzara chokwadi. Depression iri kuraya. Unenye kuti unosekwa guys. Munoza kuti tara chokwadi Facebook should be a safe place guys for everyone. Facebook should be a safe place for people to come and vent. Anti maona. Ndichitaura nyaya yangu zoti musimpathize oneni. Hani maona momira oneni. But now kune zvigroup zvakamirira kuti ukatora nyaya yatove content. Yakufangiwa nayo yatove content ya. Isiso tora nyaya yemunhu pano toisiya pano guys. Makambona chifamba nayo. Tinoitaura pano, toivhiya pano, toisiya pano. Totoenda kune imwe nyaya. Kune vanozoya votora votenga kufamba nechi uyu. Inozi nekune nyaya dzevanhu. High prophet miracle takumurisei. Animona, ndoshatinenge tichida izvozvo. So vanhu vanenge vakuzotya sekusadaro vanhu vari kufa nedepression. Right guys, ndakuindira mberi ava vanhu havasi kuita kuti kana vazoya tichatangira ipapo. Handizisi Simeli kuti nyaya iyi ndoitaura sei ndichiri kungofunga kuti ndoita zvekufona. Munhu ngaite zvekufona tiri kuya palife nokuti nyaya iyi inopisa. Tandochinja topic guys. Hanzi Simeli kuti you ndiri. Yes yoni unouraya munofa kutatidza kumuka. Hanzi Eddie yacho iri kupisa here. Amen naye.
president vede ndikurwarirwa babangu akurwara yatove content saka zvonetsa vanhu vari kufa vachifamba haitale once want something ndozvati kureva kana chako public you lose control but kune zvinhu zvokuti unofanira kufungira kuti munhu achitotaura kudai so anditika anenge atotaura kuti ndisunungurwewo anditi chinenge chatove public zvesure but tinenge chiti vanhu vanenge vakutodi vanenge ameno guys vanongoda zvinoitira inenge yapublic yes but zvakudai iwe sedunga munhu kuti munhu kudai chii zviri kuitika hati munhu ari kutochema nenyaya yake andiwazvona zvapa chako sedunga munhu andiwana zvapa chako sedunga munhu ndo chokwadi as much as usina control kana chitobuda kunzoka usina control ndo chokwadi hanzi ini ndichafanira tatenda please retract that statement please withdraw that statement withdraw kwanzi ndichafanira acids uri kuconfessa rufu rwako uri kuconfirma rufu rwako kuti uchafanira acid iwe kaiwe kurumidza withdraw hauzi kuti muromo une simba hauzi kuti chaunotaura nemuromo wako ndochinoitika chaunopupura nemouth yako ndochinoitika kurumidza withdraw that statement kurumidza withdraw kuti inchaurawa nemazizi uchafa nemazizi unoda kufa nemazizi withdraw that statement don't talk like that Satan akateerera uchitaura kudai anenge akateerera Satan anenge dai he is listening the next time mangwana nofamba azizi yakakwira onzi wafa wakaconfirma wega wakaconfessa nemuromo wako usataura uchidaro munini wangu don't say that don't say that nevaro ichevanenge vakateerera uchitaura kudaro ubva vazadzikisa usadaro tichimirirei vavana izvi pano totoindira mberi nedzimwe nyaya totaura dzezvigwereso kana tofunga kuti hauchauipa anzi whatsapp invite kweni kugrupu ndoiteiko kugrupu ini ina nditi zvegrupu ini naimi vanhu vacho ngavawande hallo You can't be added to group to invite, so they invited you. That's why you must. Ndapinda, but I don't need to be in the group. Tataurana wanditi zvemagroup handizvidi. Uyai kuWhatsApp WhatsApp. WhatsApp call yacho. WhatsApp call. WhatsApp call yati group. Yati group kwete call. Group call because vanhu vachopa group call. All right. All right. Hello. Check my baby. Hello. Hello. Hey. Mushe vanhu vacho vari kupi? Vakanga vaita conference call group then uyo sisi milk wangu achitry kukuedha ikoko. Group call iyoyo. Iwe achine namba dzangu vapanga. End them on this call ka. Regandi ede ilili na milk wacho ipapa. Iye ubva edha vamwe. Iwo chi edha vamwe, chi edha vamwe. Kona achiri ndaisa kugrupu zveasikana imendiregei zvangu. Nei madam, ko edha ika vanhu vese apa ipapa ndimune namba dzavo chiva edha ipakoli papa. Iwe wakwira apa iye achiedha vamwe iwe chiedha vamwe mose moedha naipapa.
All right. Mirai first. Eh. Mirai depending on. All right. Welcome. It's a Kim Sim. How are you, Kim Sim? Mirai vachange vakwira vese. So far pane chit. Everyone. Good night, Mom. Good night, baby. Totangogara kudzo rechirungu nomwana wedu. Tatenda hanzi ndaenda kumarunda mumura. Sorry, apo Tatenda, don't worry, you'll be well. All is okay, all is well. Don't worry, you'll be fine. You'll be fine. Yeah, avapindi pinzanai mese muri 3 mwakazi idza tomunokurumidza kuwanda edha isina muri kuchingwana vanhu vachipinda kudai edha kudai vana kukurumidza kufamba vanhu. Guys, muri kumboendawo here kuYouTube guys? Muri kuenda kuYouTube here? Asi kana kasi ndiri kukanda kanyaya dzinonakidza kuYouTube uko ndiri kukanda gwendo nyaya. Indai munofollowa nyaya dzandiri kukanda kuYouTube uko musubscribe mufollow muteerera nyaya ikoko. Ndiri kuisa nyaya dzinonakidza dzichange dzichifaya tichienda takaenda muende kuYouTube uko vasikana. Pakwirawo vamwe ma5 Yes, ndokupira kuti uedhe vanhu vese dance because ndione nhamba dzavo. Can you add all the people vakuda kuuya kulive? Vanhu vazhinji havana data. Ndiri kutotora vari kuramba kuedha. gurupu renyu Vazhinji havana data Facebook. gurupu renyu nombori gurupu aiwa kaisine yekuya Facebook tikuti vaedhe paWhatsApp apa kapa. Vauye paWhatsApp. Vaedhe paWhatsApp. Kana vasina kuFacebook ngavasauya kuFacebook ngavangokwirai papapo. Ya kwidzarai tione. Makomenzi asitopu zvawo machawe makomenzi chiwayagumira pana 13 Dixie vachiti Sheroni Tatenda Sheroni Tanda it shall be well little sisi kana kuzombofamba kubva ipapo. Gurupu renyu nderechii? Igurupu rechii naye asikana? Gurupu irori kana akudira vanhu mari kuzviposo ari kuzvitamukira kuti ndogurupu rake. muri kubigwa sei? Then hanzi kana akakutirwa mari then obva atobhuroka munhu uya achatokwanisi kutaura naye ari kuramba achidhati zvichienda zvakadaro. Ari mabasa epai emba akasiyana egiva ekudhiraivha emumba. iye munhu iyeye anga ajera achiita nemabasa ose ewaipa. Ko imi veSouth Africa kuZimbabwe makapinda sei? Gurupu revanhu vekuZimbabwe
South Africa, Zimbabwe. Sika mimi chizipocha kwa mabasa anotsvagira kuSouth Africa seri kuZimbabwe ndozvaitaura. Yes. Anozviita anowana mabasa enyika dzese. Saka dai kunze munotogadzirwa mavhiza motoita. Including South Africa neZimbabwe. Munocho munomuziva makamuonepi? Munhu uyu ane WhatsApp group. So zvaine WhatsApp group mungodzira WhatsApp anongoshira chirake. Inini ndakatomujoinawo ndanzwa neakanga achiti akatowana basa kwaari tikatoisa trust yangu atoti asangasa mwaka pakuisa kwaari kureva kuti ari Anga atsvakirwa basa racho neshuwa here. Ndakatopuwawo basa hanzi ndakatsvagira hama yangu iri kumusha ndikatomusendera inonzi saka akatowana basa. Saka ini ndakabva ndatongoti saka kana zvakadai so kureva kuti munhu uyu ari reliable gedza nditirayewo. Pakumusendera kwandakaita ndobva ndabva ndatoona apa tokudzokera mumashatsi atodhilita information yake kuti amutaudza wangopiwa nhamba utaurai nemunhu uyu wauri kunzitaura naye haabatiki. Mama bhadhira mari. Ndakabhadhara 500 rands. Saka muchingosisa 500 rands mobva matodzilecha madetails ake mobva mato atokutanga kuignore. In fact anga ati 1000 ndamati ndobhadhara 500 imwe ndozopedzisa ndakubasa because anga achiramba kuti upuwe kuti utaure nemurungu usati wabhadhara mari. Ndobva ndamuti handikwanisa network. Ndobva mati ndobva ndati ndobhadhara hawo ndozobhadhara imwe ndave kubasa. Saka pandakabhadhara 500 rands ndobva abva atongovhara zvaakavhara ndobva ndangonyeperwa kutozviona kuti pana kuda tovharwa. Ndoda kumubvunzai munhu uyu makambomuona face yake munoiziva? Hatitaiganafe. Saka mose group redera mune 157 mese imi maingoisa mari based on trust kuti taona noti kune group. Matauriro ake ndeyekuti wega unongodyira so plus unongochiona group rake rine vanhu izvozvo zvakatova nevanhu more than 1000 something 1300 130 1030 somewhere. So unotarisa kuti vanhu vakawanda kudai dai munhu ariti pamwe ingadai isina kuwanikwa kudai. Ndo zvimwe zvinokupa kuti plus matauriro ake iye anoita anenge achitotaura kuti vasina kuwana mabasa munogona kudzoserwa mari kana kutsvagirwa rimwe basa. Iwe unotosvika kuti handisi ndo matauriro embavha here nai vasikana kuti munodzoserwa mari? Hamuzvizivi nanhasi kuti mbavha itokuza kuti unopiwa refund yako tinokurefund? Hamuzivi kuti ndiwo matauriro embavha? Saka mugrupu imo ende chamunofanira kuzochiti kuvanhu vari kutsvaga mabasa kudzoka mabasa hakuna. Saka pakatoita sekuti panzi paita gurupu riri kunzi zvakadaro vanhu vanopinda kana munhu but that does not mean kuti munhu akutsvagira mabasa. Saka pavanhu vegurupu resamutorera hapana kana akambotsvagira basa kana wai. kudurura ende madzimari anenge achitaura madzimari acho akawandisa. Anoti mari $300 kana kuri kuZimbabwe, $250, kuSouth Africa $15,000 nema$8,000 $7,000 ndo mari dzanenge achitaura idzi dzini dzei make. Angati masalari aya kuti munowana basa rakadai. Saka tafadzwa tikudzira apa matitafadzwa asi munhu wacho hapana nomuziya. Tafadzwa chani hapana nomuziya because akangoshandisa kusenda nhamba kusenda mari anoshandisa dzimwe nhamba then kugroup anoshandisa dzimwe nhamba. Nhamba ndedzekupi South Africa kana kuZimbabwe? Makambotesa paiko keshi dzakanzi chii nhamba idzi?
chakanzi Lloyd Nyakudya. Saka ndimaona kuti munoziva seti munhu wenyaya ndonzi Tafadzwa Chanda. Because rinogona togona kutove chima yanga Tafadzwa pana pakuna Tafadzwa existing. Saka makambotsaga here Lloyd Nyakudya. Saka all in all mari yamakapigwa inari. Vanhu vakapirwa vakawanda sinere asi kuti mumwe nemwe aitirwa nebasa raanenge asarudza. Ukati uri kuda Honestly speaking, this is a long shot nyaya yenyu because munhu uri kudhira nepanapa hamuna proof yekuti titogona kuti Tafadzwa kusina Tafadzwa wacho asinga exist. Antimaona asinga exist. Iye ari yeLloyd ye. Yes. Yes. Address yemunhu iyeye Yes. paanogara. Yes. Saka apa uripo not Tafadzwa. Munenge makuchesa iro Lloyd nekuti ivi pamaisa mari maisa muzita rakanzi Lloyd. Saka I think advice ndeyekuti moenda kumapurisa. Hamunoti guys munozviona sei. Moenda kumapurisa imimi. Andika mono open a case first. Andika then the police will investigate. Ndivo vanokwanisa kuburisa address yaLloyd uyu. Lloyd obatwa. Lloyd akabatwa. Lloyd will then tell kuti mari dzaanopiwa dzaTafadzwa uyu. Who is Tafadzwa? Dzinoenda kupi? And group munenge muinapo. No problem. No problem. Imimi hamuchaisa information group. Because once vakuisa group information group anogona kunomhanya kana kunochinja address kana kunodii. Andimaona. Imimi muchingosimuka makachinanga mega polisi anoenda kupolisi vavo. Andika. Manje tikusara kudai so pakuti chindai kupolisi hamuende. Vari kuZimbabwe ngavaende kupolisi. Havaende manje. Vari kuti toenda havaendi. Ndozvandoziva here. Havaendi. Handizoti kumapurisa kunotyisa here. Ina ndana seti vakadyiwa. Asi ndikuona drama betati. Asi ndiri pakusigira kuti mbavha ngaibatwe. Ndizvozvo. Vakadyirwa wacho manje havapo panapa because pane one chete uyo wekuZimbabwe. Vade vaita 2-3 vasangana vaida kunovhura kesi. Inovhurwa kesi. Mupurisa ndiye anokwanisa kunotora marekodzi izvozvo zvekuevokesi izvozvo kunotora address iyoyo kuti address yake iri papi. And then ochidzifambira obatwa ndiye munhu akachakuburisirai kana ari yepurisa ndokuziva kuti tauya naye munhu unyari kuti Tafadzwa. Because honestly speaking panapa tichamaenda kuti Tafadzwa ende tichamungwadza. Andimaona. Kana ari Lloyd wacho iye kana ari paFacebook makapatisa zita rekuti Lloyd paFacebook kuti hapo. Aripo obvious. Achoripo. Makambotarisa. Vati vachira pawanda but hauzozivi kuti go to the police. And then police. boss ngokuma ana basa raboseti. Ngokuma which means atova ne information yese. Ana information because group menyu mune mchorumirana futi. Mune mchorumirana futi. Vakandaka kutumira maoni akakaita. Kana pakaine mbavha ndo zvaanombotizvapi. Kana paine musi wandakamutumira mari akatoti makusendo andakatumira mari muswere wese asina
anombotisa kuti pagroup rake hatumiri ositotikana basa. Itsotsi vasikana, itsotsi. Endai kupolisa. Handidi kuudza izvo zvokuti tinyeperana kana kuti tichida kupa advice inovaka. Go to the police. Antika, go to the police. Kana masvika kumapurisa, mosanangura nyaya yenyu. Zvikaita mukaita 2-3 endai makadaro. Mosvika kusanangura nyaya yenyu kumapurisa. Masanangura nyaya yenyu kumapurisa. Mapurisa anokubatsirai. Mapurisa anokubatsirai kubata tafadzwa. Zviri very simple because address yake ndio vanokwanisa kuiona. Yes. Endai kumapurisa mozotipawo feedback kuti zvanzi chii. Amanje apa pasina vabvunza paari pevari muguru. Anti mune group. Motonodiscussa group kwenyu ikoko. Itai action vasikana boss mari dzenyu dzingaite mahara. Zvakadzoka mari. Chachakuona ndechekuti zvaari kuita zvichamiswa kwete kuti mari dzichadzoswa. Anosungwa ifraud, anosungwa kola. Inonzi theft by forced conversion. Inonzi theft by forced conversion. Iyo yekuti arikutengesa mabasa asipo. Andimaona. Endai muno report. Itori mhosva criminal offense chaiyo. Inonzi theft by forced conversion. Endai muno report. Yatongowo nyaya yekudzokera kugroup tono. Mapurisa apinde group kumapurisa munotoenda police station munoratidza yenyu police station. Havaiti zvegroup mapurisa apinde mugroup. Munoenda police station munonaritsa. Kana vachizodawo mafoni numbers muchitaura kutaura navo munogona kutaura navo pamafoni ari kure. Kana vazoda proof yakadzara. Alright. Iripo kana mazowana tafadza chai mozoya motiudza. Zvaizvozvo hamusati maita tafadza togoposta anichisina munhu ighost. Aiwa tafadzwa kuno. Boss. Alright, iripo guys. Saka ava vari kuti vakavigwa ratafadzwa. Saka hameno kuti guys foni yangu yakafriza macomments. Saka handichakwanisa kuona macomments. Ndinenge da kutomaona neimwe foni. Anomaona. Saka hameno guys zvamuri kunzwawo imimi kuti zvamaonawo kuti vanhu vari kuti takavigwa. Anomaona. Vakavigwa ratafadzwa. Tafadzwa chona hapo haexisti. Hatitozivi kuti zvinofamba sei. Ndigaitinde pane imwe nyaya inotevera. Hello. Yes, ndapa live manje. Okay. Yes. What's the story? Ndachiti ndakaningirika Marion ndakapa murungu mari yekuti tiende kuUK. We were 2 of us. Inini neshamari yecousin yangu. Saka Marion akavatora mari yayo akavati ichaku 3 to 4 months. That time ikava yapfuura. Saka izvozvo akuda kubhadhara because takutarisana chaaita. And that the friend of my cousin is now close. Ari kufunga kuti inini ndakaningirika naMarion kuti tomuscama, like I'm part of the deal. Saka ndiri kutsvaga hangu batsiro rokuti pamwe akandipa hangu yangu 10,000 because it's not fair sekunere kuzindobhadhara 10,000 ndichina kana kumbosvika chero 50 cents yacho. Marion uyu murungu chapakamuona munomuziya murungurungu sisimeri murungurungu makamuonepi Marion uyu?
Marion ndakamona Facebook ndikabva ndagara nenhamba dzake ndikabva ndasubmita kuna Marion 2023 early March. Saka ndakamona naye kuVictoria Falls. Marion akaenda kuVictoria Falls kunoita kuti asaine rimwe pepa rekuti achamutsvagira basa. Marion uyu murudzi ndewekunyika ipi? Inini ndoziva kuti muSouth African asi anga akati ari kushanda kumboe aambo